Manager veBaobab B&B uko kwakashayikira Wayne achizvuzvurudzwa neshamwari dzake vataurawo zvavanoziva maitikiro akaita nyaya iyi. At the time yakaitika nyaya iyi vakanga vasipo, asi vakasiya vana ava vaita check in. Vari kutaura kuti vana ava vanobva kuma rich families uye mota dzavaidhiraivha akanga asiri maHonda Fit bodo asi dzaiva mota dzemhando yepamusoro. Vari kuti pane CCTV footage yakaburitswa ikapiwa mapurisa, asi vari kuti pavakasvika kuHighlands Police vakavasvitsa footage iri muflash drive. Vatombobva nemapurisa vakanyora makey notes ezvese zvaiitika. Vari kuti kana wakatarisa footage iyi paroratidza kuti vakomana vainetsana naWayne about rimwewo bhebhi raida ranga riri amongst vanhu vakauya kupati uku, saka vakapota vachikandirana mvura vachibuda vakadaro. Asi Wayne chero akange akadhakwa airatidza kuti munhu aiziva zvinhu zvekuswima izvi zveunyanzvi yepamusoro-soro. Kumucheto kefootage yacho kuri kuratidza Wayne achidhiregewa kuenda naye kuend kwepool kwakavhagwa netumaheji turipo. Ndokubva zvaratidza mvura kuti iri kukaviwa nemunhu ari kutopererwa neupenyu. Pasina nguva vakomana ava vaenda vachijamba vachiratidza kufara. Vanodzoka vakuratidza kusuwa umwe neumwe unogara pake. Pasina nguva vanobva vapeka vobva vaita leave the premise. Vakasenga dzimwe hembe dzaWayne dzose kusara kwevest white neshote raanga akapfeka. So footage itoripo kare uye evidence is out there, asi arrest hapana. Vacho vakaimplicatwa apa vanokaburitsiwa nebail. Washaya kuti ko zviri kumbofamba sei? Pane vanhu vanodeserve bail, kweta vamwe vane macrime avo asingadeserve bail. Chimwe chiri kunyatsa kurwadza ndechekuti pafootage yakapuwa mapurisa kuHighlands kuri kunzi takasiya taisa flash drive pakombiyuta itsva zvikatoedhiwa mufolder, but a few weeks later pari kunzi rakarwa nevhairasi video iri, asi varidzi veproperty vakazopa Baba Gamble rimwe zvakare footage. Baba Gamble vakatoona kuti vakasagadzira multiple copies nyaya yacho inobva yaramba yonetsa, so vakagadzira multiple copies. Rimwe racho kopi razobatwa nahuni dzanaiwa. Kana ratongopinda maoko ake tina aiwa pachangangurwa vanhu pano ticharikandirwa tesei. Amai vaWayne vakonfema ivo vakati vakapazirwa imba ndokubirwa malaptop ndokubirwa mafoni nembavha idzi, asi these people vairatidza kuti vane focus, they wanted to get rid of something. Ndo zvinokuratidza kuti pane munhu akabhadharwa kuti nyaya iyi itsikwe. Munoziva kuti pamwe pacho unotanga uchikoti hai content rega timbotaura nyaya idzi, but actually guys, we need justice for Wayne. Nyaya iyi it is actually very personal. Kana wakazvara wakaenda kulabor uchiziva kurwadza kunoita kuzvara, guys, the first 3 months muri kudziziva here uchirutsa uku uchingoda tsunga yoga, nyongo yakakwira kuenda mudenga umu, wozvara mwana woendisa kuzvikoro zvinodhura vana va ndeve kulocation asi vaibhadhara masikuru fees ekuti mwana adzidze kuzvikoro zvekuchirungu. Kana wakamutarisa Gamble uyo unotoona kuti aiwa mukomana chayanga kati ngware, then mwana wako ozongourawa. Chinonyatsa kurwadza ndio these people had been friends for like 8 years, but vakakonwa kungokurumidza kuconfessa alright kokuti aiwa vasiya munhu ati rabada achibuda ropa mumhino imomo. Vakaregere kumanya kundotaura kuti aiwa shamwari yedu tati chitamba nayo yatsimbirigwa kudana ambulance kudiko kana vakamunonokera. Vapedza ipapo vakomana vari kunzi vakaenda kumba. Following day ndokuzodzoka vakazvidza vanhu vari kutsvaga bhutsu. Vachitsvaga bhutsu padhuze nepool ipapo vachingotenderera ndobva vati aiwa isusu bhutsu tadzishayiwa, ndokubva vaenda. Zvichiratidza kuti vakauya kuzomeka sure kuti mukomana afa here. Evidence is out there. Why are there no arrests? Pakadaiso chero uriwo mupurisa wakadla mari haunyariwo here? Mwoyo wako haurwadziwo here kuona imwe mhuri ichitambudzika?
asi chakanaka ndechekuti kana yatobatwa nahuni dzanaiwa aiwa munonzwa neutsi chete kuzama kudziti mumoto huni dziya dzinobva dzati chiutsi kobvo nyika yese ichazara. Justice for Wayne guys, regai tiseRay manager wekuBNB kwakafira Wayne vachitsanangura zvese zvakaitika. Wayne ndaimuziva ari mufana mudiki. It wasn't just nyaya yekuti vapfana vakauya vakabhuka BNB kuBaobab. I knew hanzvadzi yaWayne from way back achiri muZimbabwe. So ndaitovaziva even from way back, and I still talk to the sister. Now I've based to UK sometime. So what happened is vakomana vakauya Saturday vabva vabhuka BNB yavo masikati, and then vatobhuka BNB masikati yanga iri a day event. So usually a day event kana iri summer vanongouya then around 8 latest vobva vaenda. So kwaitouya vamwe vanhu vakatobhuka futi manheru vakatozoya after the whole drama iraitika. So zvakaitika manje vakomana vabhuka, ndandatovaudza marules chichivabva vatoseta zvinhu zvavo, and then ini ndabva ndatoenda. So paBaobab Gardens panenge pana caretaker then na garden boy, kana ungoti tichingobvisa caretaker tongoti pana maid ndianocleana mumba, ndianochengetedzawo property. Then the gardener back then, his name was Blessing. Pane zvakaitika ndianga aripo. So tavasiya tavaudza marules chichava vasara vachitofara vachita sei. And then the next morning on a Sunday, one of the guys avandifonera among the friends avafona vati tikushaya bhutsu dzedu. I think papa nemusikana also. Sorry, I don't remember the names. But vakatofona vakati pane takakangana bhutsu, tikumbira kuuya tingotarisa chichi. Ndikati okay, let me ask Blessing angari like the garden boy madezi achona iwa. Let me ask Blessing ambotarisa paproperty because it's a very huge property. Blessing abatasatasa vashaya vavata no, let us just come and check ourselves. Vavatoya makuseni vakatarisa vabva vashaya vabva vaenda. I think that was around mid-morning yave Sunday. And then ave masikati around I'm not sure the timeline kuti yanga iri dzadziri nguwai, maybe tongoti between 12 ipapa. Blessing abva andifonera akati mukomari ndakucleana pool but ndikuti wange ndikuona mune munhu mupool. Ndikati mufana aiwa taura kazviri straight because like he is very young, achiri mufana wechidiki. Ndikati aiwa taura zviri straight, ukuti wanga uri kuona munhu kana kuti mune munhu pamwe uri kuona hembe. Zvikanzi aiwa I'm so sure ndikuona ndikuona munhu mukati umu. Handiti ndikati if zvauri kutaura if you are sure mufana wangu chibvoenda kuHighlands Police otonodedza police. Madhezi aina asina mota saka ndatoti ndogona kunonoka kusvika pandichazokwira 2 makombi because ndogara kuwadzana. Ndikati ndogona kunonoka kusvika saka gara otonodedza police izvezvi kana tosvikirana. Abva toti mukoma handina mari yebhazi chichi. Ndikati mufana wangu apa panoda kumboti nyaya yemari dzebhazi, kana uri kutofamba unofamba utori padhuze enda uchitomhanya unodedza police. Zvisina abvaita sei abva aenda kupolice station zvekuti polisi yabva yauya yabva yatotora bhodhi yaMupu wabva watoya chavo chikofi njeya chemarata chemasimbi checho. Inini ndabva time dzandakazosvika kuHighlands tichosvika pagedhi ndakasvikirana
nana Mr Gambo baba vaWayne ni vakatoya nechitraki nedzimwe hama dzavanga vatori nadzo vatodedzwa. I think vanga vatofonerwa kutonzi uya munyaso identify the body. So tasvika patone dzimwe shamwa dzitoripo. The police is taking statement indarosvika zvikati okay ndiwe manager weproperty ndikati endini vatoti okay so vatara mhoresana baba wenu vachitosvika vachitovhurirwa coffin and then he fell apart, he fell on his knees. Andive ndakakanganwa that picture of vatanga vatochema and then inini I'm just shocked. Ndungoti chiko chamunyasoitika. Then we started talking to the police, we submitted our statement, then tavatamboenda kupolice futi nevamwe vanhu dzimwe shamwari dzanga dzafonerwa futi dzadziripo vanhu vatanga kusubmita mastatement avachona aidiwa nepolice. And then we went back again to the Baobab guardians. Police vanga vari in charge vachona and hama nababa Wayne vanga varipo and the caretaker and everyone, because everyone wanted to see what really happened. And I know pani times andajoina live pani mukomana ataura kuti that post yachona angane, what do you call it, angane ropa like on his vest, because angane vest very white. So anyway, I can also confirm that it's true. And then tabata fonera anonzani the guy we CCTV and the whole footage together and it. So avatoya and then we went through the whole footage thoroughly, every detail yezvese zvakaitika, like every detail yezvese vachitonyora, the police the way vachitonyora makeynotes. Okay, time idzi vakadai, time idzi vaidhonzerana mpu, time idzi vaimwa and etc. Of course vafana vaimwa vaidhakwa because they were drinking like, you know, like straight mabottles chaiwo, angangorwa magulps, you know, hapana dilution, hapana chi. They were getting drunk, vachidenana, vachita say. But I think I wouldn't wanna like dive deep into the video of what transpired. And but you see kuti pa video iroroka vakomana vaita sei vaipedzera vaidena Wayne, because it seemed like pamwe Wayne angane baby right time or one of those chicks, according to what we are seeing pa that video. And everyone can even like testify to what we are seeing on that, you know. Saka boys raita zoti rukurwadziwa nemufana boys rachona, then wavatongeta game yekuita sekukandirana mupo. And I also want to confirm kuti pama video aya Wayne aitooneka kuti is a really good swimmer, as much as he was also drinking vachirwa mashots and chi, but he was a good swimmer. Aitoita kutoita kakubrega, you know how vapfana vepageto zvatetiri we are so loud about it, even tiri around pamasalad. And I also would wanna lie papa no vapfana vairadzora vane mari, because vapfana vane mabenz CX5 machi, there were a lot of cars pavanhesa takambohosta for that BNB. Papa ne vapfana vangwanechi vaitoradza vane zvinhu zvavo, they are coming from mhuri dzine mari, and papa nemota dzakawanda, and you'll be shocked vapfana vangori 18, 19, 20-year-old, but they are driving these big cars. Vanhu vari rich, that I can also confirm. I think ndodangoita zvimwe ndichidaira from some of the posts or whatever zvanga chimbocommentwa nevanhu. Yeah. So back to the story. From the CCTV manje mabudira inoita manje ainyatsobudise
vachinyudza mukomana because vaimudhonzera vamuendesera kumashure shure kwepo handiti zvitori zvinotooneka. So kumashure shure kwepo kune kaheji, so kaheji kako ndokainobloka manje kuti but I think I can also confirm there is a video also that I was also listening randatosendwa someone when you say kuti okay pa video zviri kuoneka kuti you can't really see but you could see the water kuti pane ma struggles, pane vanhu kakunyudzana chimwe and they were like a bit aggressive. So it happened twice. Vakamuendesa kudepend uku then vabva vadzoka when anobva atera after few seconds. So at the moment vanotera vanobva vatoona kuti kochi adzoka futi and then vabvaita sei vabvamudzosera the one last time and then this guys obva vadzoka and now you can't see Wayne coming back because Wayne zvaitooneka mufana mutsvuku and oswanga nevest rewhite. Everyone is seeing this by video, by the way. The police, they're taking notes. They're munhu wese, even anana Mr. Gambo, and I should also apologize because nachitombotaura futi nawo nenyaya ndichitoti ko tichaita sei, what are we going to do? It's been 2 years now. So anyway, if vapfana vabuda mupfuwa unotanga kuona kuti body language yasiyana. They are now quiet. Uyo akugara pake ega akuzvialienata, uyo akamira uko. Things are starting to look so funny, but everyone else, vamwe vari kugazebo, vamwe vakagara pamacheya, people are drinking, are playing. Vanhu varingoita varingocontinue vari kuita sei. Vafana vari mupuu ndo vari kuziva zvaitika and ndo vaita sei ndo vakangotanga kungoacta funny. You could tell from the CCTV footage their body language kuti aiwa something is off apa patone zvinhu zvatodhakwa. And from that we never saw Wayne again. Vafana vavarongedza zvinhu zvavo vabva vatobuda, I think by, if I'm not mistaken, by half 8 or half 9 time ndakuta ndichiti kanganweni, but machats hangu handirasi. Machats ndinawo. I think even one of my ndatotaura kuti if you need chance ndichitotaura na the tech guy wachona. Anyway, back to the original story. Vafana vabvaita sei vabva vaenda, and then now it made me think, handambokudzai kuti Sunday kuna vanhu vakandifonera Maxeni vachida kushaya vachitora kushaya bhutsu. Then from statement ranandapa and then from the CCTV footage we started thinking kuti pafono apa kuti tikutsvaga bhutsu vangasiri kuda kuuya kuzongonokonfema kuti mukomana akabuda here kana kuti achirimo here kana kuti what is going on. Maybe vaida kusvikocheka kuti ma-questions avatanga kutorezeka. And then the police was like, okay, no, nyaya itorichi. They made sure kuti nyaya it's not even going to be hard kuti itongwe. Vafana ovhara vakati vafana totanga tatombovarova because vakatoenda kudzimba vakatonorara vatosiya munhu chichichi because munhu it didn't make any sense. There were a lot of dots aisaconnecta because imi munoenda nehembe nemafoni emukomana imosiya munhu ane kashoti nekavest and you can motoenda kumba kwenyu motonorara hope knowing kuti masiya mumwe wenyu. There was no decency, there was no even humanity yekungo ubuntuism yekungoti guys panapa tabhaiza but ngatongokole for help tisimudze mumwe wedu mpu makangosiya munhu maenda makadaro.
still azowanikwa with the garden boy that we had ainzi Blessing clean up pool mascat. So police yakatoti reassure ikatoti noji nyaya iri kuita sei iri kutofambirwa watu hatorwa pfana, then twasungisa nyaya yakatopera, taona CCTV and even with ana Mr. Gambe boss tese takaona iyo vakanyatsoti no vari kuda kuona ngavaone. I remember vamwe vakadzi dzimwe hama dzadzauya because mama Gambe I think vanga vasipa vanenge vakasiyiwa kumba if I'm not mistaken on that day. Then vamwe vakati no, I can't watch this. Then tikaramba tichitoona tikatotaura na Mr. Gambo, and then we went back ku police station takuno submit the footage. Guys, this is not an easy thing to talk on a public platform, because even the police against this. But like I said, ana Gambo engage wangori my clients ndinotowaziwo vana as much as wangori my old friends from maybe or college or iri friend of a friend, but ndaitowaziwo vana. So we started pushing tichienda every day tichiteka mawe. I think I spent like the whole week tichienda ku police station ikoko. And saka now because mapurisa yanenge achishafela nyaya yemashift, and then mosvika there's like maybe like a different case officer etc anenge aripo, and vanenge varipo, then vomboti okay chii chakaitika chi, then moita kunge makutangidza kutaura futi chi nyaya iya. And so what happened is patakatanga kusenza ma red flag na Mr. Gambo is tasubmita footage yayo takaisa vakatipa flash, tavapa flash, then we went to ku police station vabva. I still remember this as it happened yesterday. Vakasvika vakanisa malaptop ayanga ari manyowani guys, ma HP yakatonoiswa mufolder watotototo mulaptop. Hapana kupera I don't know about the timeline kuti is it 1 week or 2 week, but saka I think another case officer boss mwanga aenda like imwe shift yanga yapera, then another one wakuita take over because tairamba chingodedzwa ma statements, and vamwe vana vairamba vachiita sei vachiuya vachidedzwa futi. So we almost like we were going there every day, and ipapo BNB yachona yedu ndopa yakabva yatopindwa under fire kuti mamsina ma-permits etc. So we're supposed to pay my fine, we're supposed kutombovharwa chichi, which means kuti what you also said Kate about BNB yairamba ichioperate what it was a lie also. Takava tatombo closer, like takato closer zvekutovhara, because also police yange kuita sei yaingogara ichingouya ichimaka ichita sei and wakabva vati nofanira kutsvaga mapapers etc. Then we closed. But back to the story. Flash tavapa flash ravo ravanga vatipotise like the video, and hapana kutora time. One of the case officers vati takasubmita video, you can check the timeline of what was going on etc. Vakati ini video zi hatisi kuroona, and ndozvakatotaura kuti video hatisi kuroona. Video rei rakarohwa nevirus muflash ratarina rakarohwa nevirus. I don't want to lie to you, that's ndopakatangira red flag ipapo, which also made me go to another point yananchiti kana mamboenda palive, because ine ndiri kubasa saka handizokwanise kunge ndiri pamafoni or kuzona live yachona, because nyaya ndaiudzwa masikati. Where do you think kuti Mr. Gambo vakaona video yororo kupi?
police yakatudzwa tisataure neZBC, tisataure neany media news or what. This is my first time speaking up, by the way. I'll just repost justice for Wayne, but taitorambidzwa nepolice kuti no, you cannot speak up until the investigation blah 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 blah. And then sata takangonyarara takangonyara, we're not saying anything till pakazoya ZBC ikauya ikaita interview kuna Blessing.